Hi, and welcome back once again to Shuviro TV. Apa trupsara nyaya dzinotyisa, dzinoshamisa nema secrets nema confessions evanhu. Nasi nemwe nyaya zvakare. Inoda munhu anyatsoita bless themselves. Kana kune vaya vanosvika veitogara vanyatsoiteerera muchinyatsoona muri magumbezi because nasi inotyisa. Asi ndapinda munyaya yacho. Don't forget to like our videos, comment, share the video and subscribe. Tongosvika 1000 chete subscribers. Anyways, nyaya yedu ndikaitipinde mairi iri kuti sorry, before I get into the nyaya, allow me to greet the women behind the scenes. Wife, say hi to the people. Arusekera ndakanga nachikuzeka kunyamudza. Kwakunyamudza vani right, chakupinda nyaya yedu iri kuti kutriangle uko I think kunzimbe kutriangle kune mwe businessman ane muri ane vana 7 nevakadzi 2 mwe mukadzi wechi3 akatoenda akasiya musha. Zvakaitika ndezvekudai baba ava businessman vane mwanakomana wavo akatanga kurwara nemakumbo emwana wababa ava akangopetana akabatana zvokuti mwana wababa ava anga akusagona kufamba. Akatozoita worse zvokuti anga akuita kunge munhu ari kurwara njere, akagara achiyerera masiriri. Zvese izvi zvichiitika vanhu vaimbozama kuti vaunze vabatsiri pamba, asi baba vemwana vairamba kuti vabatsiri vauye. Muri yababa ava businessmen vane vana 7, 5 girls and 2 boys. Vanasikana vababa vaava vakaroorwa vese vari 5. Asi dambudziko raiitika kudzimba dzavo nderekuti vanasikana ava vaisamira kuenda kunguva. Kunguva muri yeZimbabwe kana tichiti vaisamira kuenda kunguva ndokureva kuti vanga vasina mazuva ekuti iri ndo zuva rangu rekutanga, chero zuva vaingoenda kumwedzi. Asi pane zvaimbonyanya zvokuti vese vaibuda ropa rakawandisa kana kuti vaienda kumwedzi zvakanyanya. Varume vasikana vakasvika pakubhoekana nazvo nekuti vainge vasisina nguva yekufara nevakadzi vavo panguva yavo varume ava vakazofamba kuvabatsiri ndokuudzwa kuti dambudziko raikonzerwa naatezvara baba vavo vanova businessmen vaifamba vaudzwa izvi. Vakaenda kunoudza ana tete kuti ndizvo zvavakaudzwa nevabatsiri uye vakaronga zuva rekuenda kumba kwaatezvara nevabatsiri. Vakwasha vainge vakaudzwa nevabatsiri kuti dambudziko iri riri kumba kwaatezvara vavo, saka vabatsiri vaifanira kuenda munogadzirisa zvinhu. Vabatsiri vakaenda kumba kwaatezvara nevakwasha zvese nevanasikana vabusinessmen uya. Vasvika kuya businessmen haana kufara nazvo ndokuda kutanga kuda kurwisa vabatsiri ava. Mwanakomana wababa ndiye akatozobata ndokuudza baba vake kuti kana musiri kufara nezviri kuitika pano makasununguka kubva henyu, tiri kuda vane matambudziko vabatsirwe, asi imi muri kurwisa vabatsiri vacho. Baba ava vaida kuti vabatsiri vabve pamba vaende kudzimba dzevasikana vane matambudziko, asi vasikana ava vakabva vapindura vakati takafamba tikaudzwa kunzi pano ndo pane zviri kukanganisa. Businessman akabva angobva pamba pake apa akatsamwa ndokusiya vabatsiri varipo. Vabatsiri vakasiyiwa vanotaura vanoti vanenge vakaremerwa nemasports. Vabatsiri vakasiyiwa vakazobva pamba pabusinessmen apa, asi hapana zvavakaita zvinooneka. Vakasiya vaudza kuti vatsvage vamwe vabatsiri. Same zuva iroro businessman akafona achida kuda nhamba dzevabatsiri. Nhamba dzemubatsiri dzaakapiwa akafonerwa. Handizive kuti why baba ava vakazofunga zvokutsvaga mubatsiri. Ivo vairamba kuti mubatsiri auye. Mubatsiri azoenda kumba kwababa ava ndo pakabuda shura rese manje, nekuti baba vana venyu vasikana ava vese vanorwara ende imi munoziva chiri kuvarwarisa. Kwamakapiwa mushonga makatoudzwa kunzi mushonga wenyu unoshanda neropa. Mukanzi imi sarudzai kuti munoda ropa rekuuraya munhu here kana kuti ropa revana
nemadzimai kana kuti ropa remunhu ari kumwedzi. Baba vanonzi vakasarudza ivo mushongo wavo ushande neropa rekumwedzi. Mukadzi wabusinessman ava atori nedambudziko rekuenda kumwedzi kasingaperi futi. Businessmen ava vakataura ivo kuti mari kuida ndoida, asi ndanga ndakutofambawo kuvabatsiri kuti zvekuenda kumwedzi zvisaitike pese, nekuti ndanga ndakutya kuti dzimba dzevana vangu dzinoparara. Batsiri akabva ataura kuti baba, ropa iri hamusirimi morida, asi mune chinhu chamakapiwa chinogara mumba menyu umu chinomwa ropa iri. Mumba menyu mune bhegi rekuti tikapinda mumba menyu izvozvi vanhu havarioni, asi mega ndimunoriona. Kunyange mukadzi wenyu chaiye haarioni. Mbegi imomo ndo mune chinhu chinomwa ropa. Vanhu vakapinda mumba muya maitaurwa vachitsvaga bhegi riya rainge rataurwa nemubatsiri. Vakatsvaga asi hapana chavakaona. Vakasimudza zvese asi hapana chakaoneka. Mubatsiri akazomwaya zvaakamwaya kumadziro. So vanhu pavakaona patori nekabhegi kemurara, pakavhurwa kabhegi aka, vanhu vakaona mune dzvinyu rine muswe 2 nebepa rine mazita evasikana vana vababa ava. Dzvinyu iri ndo raimwa ropa revanhu pavanenge vari kumwedzi. Baba ava vakataura kuti kumwiwa kweropa ndo kuitawo kuti vaite mari yakawanda. Businessmen ava vanonzi kana vachida kuti dzvinyu riya riende kunomwa ropa, vaitora dzvinyu ravo vorisa panhengo yavo yesikarudzi. Izvi zvaiita nhengo yavo yakatosimuka semunhu ari kuda kuita bonde. Kana nhengo yavo yasimuka, vaitora dzvinyu riya vorisa pamusoro penhengo yavo. Dzvinyu iri raiva nemiswe 2, saka baba ava vaisa nhengo yavo pakati pemiswe 2 iyi. Kana zvadai, vaibva vatora bepa rine mazita evanasikana vavo riya, votaura zita remwana sikana wavari kuda kuti anotorerwa ropa nedzvinyu. Panguva baba pavanotaura zita vakaisa dzvinyu panhengo yavo, munhu ane zita rinenge radeedzwa aibva atanga kutobuda ropa kumwedzi panguva iyoyo. Mhuri yeZimbabwe, dzvinyu kana raguta rinonzi raibva ratodonha pasi. Businessman obva atoziva kuti zvaita, odzorera hake dzvinyu mubhegi. Mubatsiri odzorera hake dzvinyu mubhegi. Mubatsiri akataura iye kuti ndikauraya dzvinyu iri baba ava vanofa, nekuti baba vakatobatanidzwa nedzvinyu iri nekuda kwezvavaiita vachiisa dzvinyu panhengo yavo. Saka baba ava vanofanira kuita zvavakaita nedzvinyu ravo. Kana vapedza vomwaya mvura yandinenge ndavapa. Baba vaye vakapinda mutoileti ndokuita zvakataurwa nemubatsiri, ndokudzoka dzvinyu riye rafa. Havana kuperera apa. Mubatsiri akati vakwasha vanofanira kubatsirwa nekuti vakatosvibawo nechinhu ichi. Pachaitora ropa kuvakadzi vavo, vamwe 4 vakwasha vakabatsirwa, asi pane 1 akaramba akabva ati ari kuda kunomangara kwamambo kuti atezvara vake vakamushandisira mushonga. Mhuri yeZimbabwe, pakafa dzvinyu harina kupiswa asi rakaita kuchererwa pasi. Mubatsiri akati iye hazviite kuti ripiswe, vanhu vabatsirwa sanhasi. Mangwana makuseni baba vaye businessmen vakaita bonde nedzvinyu, vakamuka vakarara pamusoro pekagomba kakachererwa dzvinyu. Pavakabvunzwa nevanhu kuti vasvika sei pagomba apa, vakati ivo havazive kuti vasvika sei ipapo. Mubatsiri akaudzwa pamusoro pechiitiko ichi akati iye achazouya oita zvimwe zvekuti spiriti yedzvinyu nespiriti yababa ava zvisiyane, nekuti apa zvainge zvisati zvasiyana. Shoko rakasvika munzeve nderekuti umwe womwanasikana wabusiness uyu akatorambwa nemurume. Mukwasha uya akamangarira businessman kuti nyaya itongwe, akapiwa date redare. Nyaya iyi yakaitika kuTriangle. Ya, pakashata. Pakashata ende. Zvinhu zvinenge zvichiitika izvi muno muZimbabwe. Zvinhu zvinenge zvichiitika muno muZimbabwe. So technically baba ava vaishandisa bluetooth kuti vana vavo, because kanti vaizotora dzvinyu vobva varisa panhingi pavapa, vobva vatsara zita remwana wavo ari vari koko, ropa rabuya kubva ikoko.
but you would sing. Vangaida mari nechitema. So muri Zimbabwe ndonyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Pardon my reading. I think as you are going to keep on coming, so I think my reading is going to improve, but possibly ndine chokwadi chekuti manzwa anyaya yacho kuti changa chibva kupi ichienda nekupi. Chatochikumbiro kuti mupinde mucomment section mumbokomentawo mutiudza kuti munofunga sei nenyaya iyi. Pane vamwe varazoti nyaya idzi hadzisi dzechokwadi and everything. I think with time, as the channel is going to grow and as the channel is going to progress, kana masubscribe multiple thousand subscribers and all, channel yedu yakura, tichanyatso time kuti tikanzwa nyaya dzakadai so tonyatsoenda ikoko tikunyatsokuratidza vanhu vachimuzvionera inini personally around Zimbabwe tichakusvika kwese kuti nyaya idzi muzvionere. In the meantime, tichambita zvekutaura dzatinenge tatumirwa kudai. Yeah, we need your support first. We need your support. You need to subscribe to our channel. Please subscribe to our channel. Yes. Share the videos. Nyorai comments in the comment section. Improve and the likes. Thank you very much for watching. See you in the next one.